Vanhu vazhinji vanoti sei n'anga dzichishedzera dzichiti vanhu vakura ndivo varoi. Ndo zvandakanzwa ruzhinji rwuchitaura, asi ivo havasi varoiwo here? Ndo zvatoda kuti tinzwe muchirongwa chedu chanhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai tionoti vamwe vachanangwa ipapa zvinopera sei? Zvinopera zvakanaka here? Urikubvisisa kana muchinga madaro maita tini paribe chamata sei nekuti chake chete kukana tawani chete kukana kuti achiso ndije andifakira anobati ndi mapipi uyo anobati ndiyani ndiwo mapipi ndezvakukana iso ndezvakurumberani ndemapipi nekuti anokana ina manyanga ari pundiri wedati chorongozi wakaipara pano lero inabuda chete zvino ndoda kuti mundipfumirepo ndimutsire vashakapu raiti zviri kutsanangurwa asi tiri kuzvinzwa tese vari kuti vane dare ravo tiri kukumbira mumbosuduruka maakutikanganisawo. Vari kuti semhuri munonditendera here kumutsa vacheche vabayiwa ava imbomirai mhani imbomirai mhani kutendera vari kutiwo kana takabata zvinhu munhu anogona kuramba chete achingoramba kuti zvinhu izvi hazvisi zvangu, asi kuti muzvibate kuti chokwadi munonditendera here kuti ndimutse vacheche vakaurayiwa ava varwise munhu iyeyo arware kusvika mukufa. Ndataura anofana kuti abwera azotaurira kugara pasi hanzi zvinoita pamusoro paita nyoka here vanhu vaminocho vari kutiza hanzi munhu iyeyo kana arwara ndinoda kuti asvike pakureurura wega kuti ndini ndaiita basa iri rokuuraya vacheche. Munozvida here? Ana baba aiwa mukana wokubvunza varume ingosimukai 1-1 muchinyatsobvunza zvikumbira vanhu munyarare mbonyararai mama hazoenda here kune dzimwe n'anga ofuta chinogadzirwa kuti zvakune maita zvezvise izvo anditosvagara mamuchita asi ndandine kana ndichinge ndaita ndenge ndanyira kana ndanyira ndenge aiwa panzi baba dhima mdobvunza ndikunangara kuti muno mhiko nemhiko samachi zakuchari chidzaitwa tachandasiya nomanyandaro vasiri kumadududu futi kunoita chii pidiko asi ikani yakuti mutima yavo yakaoma pamusoro nina ndiri kuti mubvunzo mwaida kuisa sepatava tine dare ndandiri kuti mukati meduwo isusu vadiki shuwa tiri kutendeseka kuti ana baba vedu avo zvakaitika kumashure zvakaitika, but mukati medu isusuwo futi vana taikumbirawo kuti mimika
mugone kumbotisechawo futi tigone kuchena kuvanhu nokuti pamwe pachesu tingade kuita nge tingade kuti madhara tifarasitereke pavakagara apa asi mukati medu muno mutine dzimwe honye dzekutoti chaizvizvi nokuti ipapo sei sekuru ndadaro shuwa madhara kubva kumashure yanga iri tsika yacho nokuti kana usina kudaro vaikuti hausi murume asi nhasi uno patava so tinogona kuzvitora sokuti zvine zvaakutishamisa kana kuti zvine zvaakutiremedza stereki kazhinji nechikonzero chokuti mazuva ano hakuchisina zvinhu izvo zvoende kufiwa kwanyanya ndokwaakunetsa vanhu but asi kumashure uku yakanga iri tsika yacho yaitoitika kuti wese kana uri murume usinawo chawakabata unonzi pamba ipapo hausi murume saka mukati medu mukuti kune vamwe vanga vatorowo futi katsika kapi futi ikako kokuti kana kuti ndinziwo ndiri murume kuti ndikwane kunana baba uko ndinofanenge ndakanyatsa kupfeka zvakakwana saka isusu tanga tichikumbira kuti mutiseche futi kati medu munhu nokuti isusu tine kakufungirana kana kakunongedzana katirikuitana tega tega futi tichisiyana baba nokuti tinopamwe patinombononhenhaidzana titega futi tichitana kuti iwe baba vakava timbowaisa pasaidi iwo uri kuti kudii saka ipapo pachi taigona kuvengana futi isusuka semhurika tachikumbira misekuru futi saka mutsvene ndiani macheka muchinongesana mega yanongesa unongesa tiri kunopana yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso sawira dzora moyo sawira dzora moyo yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso sawira dzora moyo sawira dzora moyo sawira dzora moyo sawira dzora moyo yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso sawira dzora moyo sawira dzora moyo yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso yanakakudza kutamba chidaiso sawira dzora moyo sawira dzora moyo sawira dzora moyo hanzi mawirirana kuti chii sokuona kwangu sekuru kana paine zviripo vataura kuti zviri apa zvakabatwa nakuyu imi sekuru simba kana muinaro kutaizvokuna akatora chinhu chakapa ataure kana mubate zvakanaka kuti uyu akabata chakati zvinhu izvo zobviswa kana muchizoita mhiko yenyu mozoita mhiko yenyu izvi zvinhu zvabva izvi nosi takati isi zvinhu ngazvizabviswa pana kwatiri kuenda vanhu vakaromba ivava vari kuziva mavanoenda makawandisa nyanga dzavanopinda taneta nazvo izvi ngokupirawo chibvunza kuti munobvisana oziendera mberi mandiyo tinoita kulala kwangu zvimbara nokulala nami vari kutiwa havabati ndinouraya nemiko nemhiko yavanoita zvichibva zvakanganisa muridzi wazvo dambudziko rapwere nderekukana
asi dai vapfumera taitirana mhiko taitirana mhiko yaribe kukanga taisaitirana mhiko Baba, Chovei kuduzi. Iya, shuwa ndizvo zve. ndikungoita chiitete Musinganyatsozonzwisisa. singanyatsotapa Kuita se dzangu dzatsukunzwa achakubatsira ipapo. saka turikirai chinzwe Ana baba varipo. tese takanzigare pasi apa tofana kugara nokuti vari kutitisa zvavari kuziva Ana baba. Hanzi mumwe ngaagara pa mumwe agaro uku nohwani nemwana. pamusoro ivabereki kuya kwateta panapa isusu handitika vanhu vanga vachikomburena kuti tiite dambudziko raitwa panapa tiraunganidza vanhu saka isusu tiri kuti isusu kuya kwateta pano handitika tese takanzi nevari kutibatsira ngatigare apapa Tinofanira kugara. tisofanira kugara papi Ipapo. Teta tiende. ndosaka maona pezvo zvanzi vanhu vakawanda ngavasare kupi ngatingoende vachikama vashoma Chete. saka tasvika kunoku vakati tiite izvi ngatingoite tikasazodzokera kupi kumba tichigara tese ndikuti pedza kutaura Ava vati hwani baba ngavagara pa hwani baba vagara apo. Isu vamwe chedu masa. wana rudzi ngauye pano padhuze vakanangana neuyu mumwe wouya papi apa Chete. kugara chete hakuna zvinozivitika Anditarisei uku. zviita izvozvo Ndizvo zvishuwa. kana kunangana hoyo hakusi kuchakuire kunzi uye paguva pacho kuti ndiwo akadai hazisiye Kutedzera zvekudiwa nomurizendi ari kuzva zvinaro. unoona zvisahwira ngauye kune kusahwira hwani
ndikukata foni ndiri kwagomba rachama ndatumwa nachangamire kune mashoko ariko tinotaura ndabva kuno pakanyangara ndabva ndikwa mazoro maimaiso Yo chati mwana wangu ya mafia makaitana kwa tavuga kuti kozvino wiko nekutsipikwa kwamakaitwa zvifumuke atidaidzirei ndiwe uchitaurirawo mwana wangu ndiwe chitiwo muzukuru wangu mwana wangu kuti mchirikira ndichinzwa baba pari kunzi uya achiti mwana wangu ndauya pano ufire wakaita hina kundigutsa nzimi munofanira kungotedzera kuti muzukuru wangu mafiri awakaita handina kufara nawo saka zvese zvakaitika zvese nokutsipikwa neropa rese rakatsipikwa ndiri kuti ngaribude pachena kana huri urombwa ngaubude pachena miri ni mwene wawo umwe nomwene wawo hatidi chakavanzika chakavanzika ndomataurira vake saka ndiri kuturukira baba ndo zvamunofanira kungotaura imimi ndisaka ndachobva kudhuze ndisaka ndachobva kudhuze baba tokera kune akatsipikwa neropa rese rakatsipikwa muzukuru wangu kana mhena akakubaya kera kwari enda kwari iwewe upedzerane naye kana uri urombwa teera urombwa ihwohwo kana ringawe bhizinesi ringashande enda kubhizinesi ikoko uite uratidze ini handina changu chandikakuitira ndomazwi yangu yandiri kukuperekedza nayo sasirai pamusoro peito sasirai mwaya zvitsvira ipo payandi saka madangofutidzira mota
nyeke. Amweni ari kufunga kunangara basi. Amwe akona takazitapeka zviture ka. Ndasiona. Harina ndawaba. Hale majaya ambopinda mumhatso ari. Tine majaya akakwingira kai. Torecho. Jana anoda undipoji chairisa. Umduze kupeni chairo. Kana tangabire vachinge vofamba zvavo vakangeonanga pavananga anangwadi ane kodzero yekuite iyei ane kodzero yekudi kwakakana Wakakana. Sekuru mune mashandisiwa. Masimba munawo. Anoramba imamubatsira. Saka ndo brara. Brarai. Kana nichingenda brara ndo wana chi. Kana na brara ndo wana chi. Saka ndo brara enda kuchema cha brara. Kabwere kusongo kubrara. Aiwa sekuru zvikumbira kuti papo zviratidze nyika kuti vanhu ngavasapota vachiramba zvinhu zvavanoziva. Asi ndinawana chinyi. Badara kana isu sekuru makwanisa kumugurara. Gape. Isu kana sekuru vanhu vagona izvozvo. Tinovabhadhara kana zvabuda zvinhu izvozvo. Akadzimbiswa anoenda wega adzimbiwa. Zokudzimbiswa zvezvezvi zvimwe zvikuramba. Kana achienda ngaaende. Woziya kubaya vamwe. Tikunyengerera chi? Tinoda kupfumirana pano. Yekuti amweni arikutaura kuti iwe ndiwe uri kubva ndizvo zvitozvo. tonoenda kuti nogora dho.
ende ndoshone ritobudeyo patinoungana iyo. Museka chiwewe. Chamuseka chimusekeza chi. Kushedza kwomunhu kunosekeza. Chinosekeza kushedza kwomunhu chi. Setting zvinokwana. Kusekeza kushedza kwomunhu akusekese. Ingotaisa kuti munhu ashedza ashedzewe. Chese. Iwe. Don't want to. Saka wewe kana wakupata watu sio kwa wai. Niko ndoto watu. Sio kwa wai ndio sababu. Motara ni mabati yao kundita. Watu waka undurukuro hii wakaromba. Kinini? Iwe. Taura hizo mtinzi mtara bacho. Ndakaromba sei inini? Taura hizo ndakaromba sei inini? Iwepo hapa. Saka watu wanonyaira vachuzi wadi ndopo vari kufashoni kunama. Vari kukutaurira imi makaromba vari kuti kunyepa here Ndio watereka kwa kanje basi. Ndio watereka kwa kanje basi. Sasa chungu shunga shoti tuende kwa pata kuchinza shuka nchisi. Chungu shunga kanje kwa chitu kana nasi. Kana chi kwa kanje bata. Bata utakupata pakati nini. Ndio watereka kwa kanje basi. Iwepo. Ngata uri ndio Jitaka kubata pakati. Ngata uri. Shauna matare. Leo ngata uri. Matare bushauri. Konda sobwera kunyumba kwako. Ndotuluka na chirombo iko. Tata panika chito tukashitara pakati. Ndasobwera leta tuluka ndakwera na chirombo. Sitara kumata pakati. Ndafia kati. Titanga kwa mshonga haipa kundoramba. Zvachose ndoramba. Ndinda kazvimirira. Ndoramba ndakazvimirira ndinoramba. Koiwepo ndakakwera kumasiwa. Ndakwera kumasiwa. Ndakwera na chirombo. Kuti unoti chinyani. Kumasiwa ndepani. Ndokonokana. Ndinakwera ako ndokwera na chirombo. asi iye kuti yeye yanga Akaiwe kana ndakwera na chirombo. Uri kumvisisa ngani iri bana? Mukani uri. Yaponyera nakati kumva, ati unoti chiyani? Amene kwadi? Yamba sinyaira pamambuya.
moti kwakutokosauka kana kusensa wako mana ili shwa ndo zviniti utora kana samike kuti ndife usamikeka saka apa toti munyama iro wamatarisana nawo handichaziva kuti chii upenyu hwangu hansi ndabata mushinsho ndinganga ndandipazive ndakaberekwa mukuna kusvika nhasi ndisvike pandiri panapa handamboenda pang'anga kana shwashwa vachiona kuti apo ngatiendei nhasi kwete mangwana nhasi vanhu vachivari panapa mati pakauya booster chii chakaitika ndati vakatombondibvunzira kuti ari sei uyu ari kumosheni ndakakubvunzira mukoma ndakakubvunzira akanzi amuposere zvake ndakakubvunzira uyu takakubvunzira kuti ari sei weye uye andipinda zvomushezvikata mudzepe mushonga tati timwe muende toti ewo tutakumwa mushonga nhasi timwe mushonga andizvizii tati ngatiendei vari pano gurupu tofamba kana kwatora vashano toenda pangangayo toona ndati ndakazvimirira asikabata vamwe sa ndiri ndega handei okay asi pane vamwe vabatwa vasiri imimi munotiwo kudi munhu anozvidzira pamba pake noupenyu hwake naiye wega kuti ndimuti uyo anozvakati imimi semwana wemhuri ndofunga vamwe vese vari panapa vanga vachinzwawo sevana vemhuri asi paunonzwa chinhu unogona kuti hai zvinhema kana kuti chichokwadi imi maonawo sei semwana wemhuri nekuti toda kuedza kutreka manyepo aya kuti chataona inini ndechekuti paisiwa mvura mumba umu vapinda konwa vanzi pindai munwe pazodzoka pabuda panzi vanzi chinjai dhishu yanodhishinyowani kwati pachinjiwa mvura ndozvandaona izvozvi tinoshandisawo chi pachinjiwa mvura panzi uyana imwe dhishi pachinjiwa chii tikuti tachiona zvakawanda zvaitika panzi uyana imwe dhishi futi kwemvura kuti kumwa kushandisa mvura yanga iripo iyoyo panzi uyana dhishinyowani panzi uyana dhishi andati panzi uyana dhishi chii ndotaura zvataurwa tiri pandakaungana tati apa tisa tatakatarisa saka ipo zvatotaura zvika ndikuti isusu kana muno proof ndikuti kana pano proof yokuti wakaenda kunganga hande panganga yacho kuti watora panani kakutara nozita kuti nengi kutoresa kuti nengi tienda panganga yachitobvunza murindi wei ngaenda alright imi manga muri pane vamwe wapinda pachinjwa madhishi era isu tiri kuziva dhishi 1 kana ipa vanhu vachiri pano hapana atapinda mumba umu motariswa kuti mune madhishi mangani mumba umu nokuti chatiri kuziva idhishi rangorehwa 1 tikangoenda kutora dhishi 1 ndinondobva mapinda muinani imi handiri nini neuyu imi maonawo sei kuna dhishi rachinjwa dhishi ririmo 1 chete vari kutaura vakamirira mhuri vari kutaura kuti hapana chachinja wati hapana chachinja notanza kushedzwa kuti yana imwe dhishi zvatanzwa saka tikuti isusu ngavachipuruvha pandiri vasingapuruvhe pano vamwe kuti ngavatare kuti watora panganga yakati zvandikuda chete watora panganga ipi inonzi nhengi vari kuona waona inini kuti ukaromba utodza kuona kuti wakaromba pana nhengi ukatora pana nhengi toenda ipopo muona kuti inhu wakapa here uyu chete proof kwakabva ati hongu nganga yacho kuti yakandiona ngatiendeka totangira ipapo kana yakafa kana yakafa akatoti isusu zvingaite izvozvo moti kana yakafa aiwa ndingachitaura zita kuti nganga inonzi nhengi mugobvuma shuwa kana uri ndiwo muiti wakuita ndati pana pavanyepa kana uri ndiwo muiti ari kuita shuwa kuti vanoti wakaromba panapa nada ndaramba panapa ndati nada panapa ndati chi nada pandiri ndega nada tipeo nawe kufamba kwakaita kuti asvika pakuromo kufamba kwatikita nakunanadama akuona sekupanga tipeo nawe kufamba kwakaita muromo tipeo
pano wachifuna kuti wangane kudai iye aikana. Dokupiroga kunyarara vizvisi. Iyo yaisavhumene kuti vamwe ndikungana ine ha. Saka ndirero iye achiti kunama chero akamusani iye achiti kunama ndoramba muri mchi rinopinda luro ukunivhisani zvimenesvo nekuda kwokuti nkani dzadiyana izogara ipasi futi sezvamaita mozondidasi adaisa usorangana bondidaisa nosoka ekuti zvimenesvo chita ifune kuti antu haiti amwe ane zvitemo amwe anafungwa dzaruringi amene pamusoro isekuru isusu tane chimwe chikadzo chamatire imwe nhau yakutibata maningi nhau iripo iri inyaya kutibata ndiye kudai sino chaita kuti maningi sitereke chanyaya kutinetsa kuti tikushedzei hatina iba kukushedzerai nhau yokuti imimika muzotudza kuti tikushedzei kaviri takatarisa kumashure kwedu kune vamwe kwokutoti kuti tireze mari yokuti mimuye panapa taitotinge tichachekana kuti munhu abvise mari iyoyo naso unototarisa futi kuti tidzokerere futi chikamu chakafanana neichocho tichireza mari iyoyo tichishedza futi mimi sofa patiri nhasi tiri kuti chikamu chatambonyanya kufamba ndechipi pakubudisa kwataita mari tichikushevedzai chikamu chanyanya kufamba kwatiri ndechipi vaigonyayira kumabuya akati chatikufuna isananguzo vangu vatifuna chii sananguzo nani vamutifuna sananguzo vantu vachinamusivachiyani chikutabaa vakati pamusi nani chavaramba changa chichiyacho sananguzo nakunyayirawo manje sekuti imwepo hamusi kubvisisana handikwanise kuti ndikumanikizeni asi toda kuti hazviro tichifumirana handikwanise kuti ndibwere kunyumba kwako ndigura mankwara ndodea mankwara aya zvimene zvotanga kukana ata mubvisisana ndero ndawe dzadiyana handaifuna kuyamba kufika ndekwabambo uya pamusoro isekuru pamwe tingetenge tasara kumashure zvishoma ameno pamwe mubvunzo watiri kubvunza kwamuri wanga tichikumbira kuti mutipindure nokuti mukati medu muka hatina ari kunyanya munhu anogona kuramba rero ndangenda kumanda ndangenda ndimwe zvandachiitika kumeneko vanhu vari kuda muono wokuziva kuti arambaga mumbomufamba kuti iwewe uri kuziva here kuti nhau yandikukutsanangurirai pakati mumupa mahighlights yokuti isusu vaonika tinogona kuona mahighlights amamupaka yanogona kuti pamuono kuti uyu kuramba achiramba but mahighlights anga achipirwaga shuwa nzira yakaifamba but so far tikatarisa kumisidzana kwanga maitaga hatina mahighlights amatipa yokuti uyu murume uyu akwanise kuneta kana kuti vamwe vedu vanga vapinda vanga vari mukati medare vakwanise nge vachineta hatina mumwe muono wataita wokuona kuenda mberi kwatiri kuita nokuti isusu hatina futi chatiri kuramba kutevedza chamuri kuda nofunga tanga tinana baba vedu vamwe apa vamboramba kuti isusu hatisi kuda kunwa but isusu sechisungano chedu tatine shungu yokuti nyaya iyi tikwanise kuibetserehwa ikwanise kuita zvakanaka takataura nana baba vakabvuma vakapinda vakanwa mvura asi hatina chatakwanisa kuona mumwe nomumwe paangari anga ane muono wokuti panwa mvura iyi nofunga chirangano chechi yakwana asi imwe maifuna kuti anata madzi vamwe achanya vamwe achati ndozvamunofunga tachiti pamwe munhu achataura ndo zvazviri mupfungwa dzovanhu nokuti chamwe peposi yachamwira mvura visisani pamusoroi kana mane rimwe dare tiri kukukumbirai kuti munogoka tiri kukumbirawo runyararo zvataa tichikumbira ka ndezvekuti inini chandanyanya kuzomirira manje
inyaya yokuti munozondishedza. Kuona kwenyu imimi sekuru, imi ndimi makundika kupa murume tsananguro uyu kwaakatora nekwaakaita zvinhu zvake. Inini ndokushedzai ndinenge ndamutseketudza sei kuti wakatora kupi. Chinangwa chokutokutorai kuti muuye. Inini ndaifunga kuti kana makundika sekuru, kukundika haisi mhosva. Ichokwadi nekuda kwekuomarara kwaita varume, asi inini maonero angu ndaona ava. Ini ndakundika kuita basa, asi ndo vanhu vane zviitiko izvi handigone kubata nekuda kwokuti vakakavara. Zvino makati mozondishedza, ipapo inini ndinorambirana nemi nokuti mari izvo zvekuti tikushedzei pari kudikana mari yokuti mushedzwe. Saka imimi kana muchiti basa renyu haritendere kubvisira munhu anengirikina arambira zvinhu zvake kana kuti aramba tsananguro, izvo tinogamushirana nazvo isiri mhosva. But makazoti munozondishedza, hau imbotipai mashedzero atingakuitei kuti tichagara sei pasi nana baba ava nemurume uyu kureva kuti ndichamutsanangurira kuti pamwe paipepo ukaenda kwakati saka taakuchishedza futi sekuru vai muri kuti ii papa. Imi kana muchiti murawo wenyu haukutenderei kuita basa kumunhu akurambirai tsananguro, maifanira kungotipa zvakajeka. Nekuda kwepatava vandapa tsananguro varamba, ina handitenderwe kuenderera mberi. Nekuda kwaizvozvo ndagumira pano. Tinotenderana nemi? Handigone nokuti ndakada kuti ndinobata iye achindirambira kureva kuti ndinenge ndaita semumbunyikizi. Ende ipapo munenge mabuda zvakanaka. Zvino makaita zvokuti munondishedza sekuru, panapa tiri pakuchema. Hatisi kuda kutamba tichiramba tichikushedzai. Tiudzei chokwadi. Ndasofunza huyo banganyaira niwepo ndangena manyumba kwako ndakangena na chirosi utapenda kwa wadini wachiwana pange pachiriko kumvisisana akange boda kumvisisana panenge pasina ndiye matorero yakaita aibatikire nhorondo iyo muchindeyo matorero akaita chini chokafamba so wakatora chinyichi nokuti kuti atendeseke ungaudzwa kwaakatsika antenda sei takamuuzani kuti uyu anogura mangwara achini mangwara okuti aite chini aite zviro zvake zvihambe umvisisa iye akadini akakana akadini ndaingofuna ndaingonorapiwa zvimenezvo pane paunonangara kuti vantu ndikumunaudza chete ndakamuudza chadini asi nekuda kwokuti akakakawara unongonzi uri kuita sei chete uri kunama pamusoro isekuru ndiri kudzokerera futi mumashure ndiregererei zvishoma. Tine mufananidzo wakadai so imimi hamusi wekutanga kukutorei kuya muno. Tine vamwe vatakatora vakambotisenzera muno, saka masenzero eidha anogona kutisiyanei, asi kafambiro kaiita vamwe vakabata vamwe muno. Handitika munhu aitoudzwa kunzi iwe unoziva here kuti wawaita nezvakati, but pawaita nezvakati wakaenda kwakati wakatora chakati wakauya ukagadzira pamba pako. Nhasi uno mutemo yanga wakiisa pamba pako yekuti neyekuti yakazotadza kuchengeteka, chinhu chibva chakanganisika. So ipapo patotipa mamwe mahighlights ekuona kuti munhu yakafamba so. Saka iwepo uri kundusa kuti ava wina vari kukuiwa. Aiwa isati sipakurambira munhu. Havana here kukuiwa. Aiwa ipapo hatipo pakurambira munhu. Tipa kuti vanga musipe here havaribe here. Aiwa avanza havana here kutaurirwa here izvozvo mafambiro avakaita. Havana here kuguriwa kubatwa ava ndivanga vasina kutaura. Aiwa ukutsananguro manga maisa, but ava vakumbira kuti vari kuda kuziva kuti vakafamba sei nechinangwa chei. Ipapo hamuna kutipa manje. Munoona izvozvi pamusoro ngatiitei dare rimwe chete. Chandandiri kudawo kupupura inini, muri kuona nyaya yataurwa nasekuru yekunzi mune munhu akauraya munhu ari pachipari akamuisira poison nekuda kwenhau dzemurume.
muri kuona kuti nyaya iyoyo hatina kana mubvunzo. Imimi sekuru vamwe chete mataura nyaya mongotaura chete kuti uri muroyi, uroyi wacho wotadza kubuda kuti wakabva kupi. Magona kuona munhu achiburitsa poison achibaya munhu, zvino zvazvinoitika gore rino zvakaitika kudhara. Ko iyei matadza nei kupa tsananguro dziri maringe nekwaakaenda, dziri maringe nezvaakazviitira, zviri maringe nematambudziko yazvakonzeresa. Ipapo manje tinenge tasazoka kumambuyo, unorangarira kumambuyo pandatanga kunyera ndiwe. Ndakuti iwepo wantu akakugura uroyi unoti chiyani? Wakati chiyani? Wakati ini ndizvo ndivati ndinoramba kuti handisi muroyi. Ndati iwe vantu vakakugura upfiti, vantu vakafamba vakakugura upfiti unoti chiyani? Wakati ndoramba. Akati ndoti ndoramba. Nekuti havasati vambondibata. Ndoba yajaira akati ndiuseni kung'anga kwacho. Ndoba afatora ndiuseni kung'anga kwacho. Ndizvo. Kuti ari kunyaira vari kuenda kucharichi. Asi ndiri kunangara kuti kumambuyo kwakewo akafana nemunhu akasiriwa. Naimi, imi, kwengobvaika ipapo kana mchitano izi. Tinoshamisira pakutaura kwenjisi. Akafana nemunhu akasiriwa. Kusiriwa. Kusiriwa zvino. Aiwa mirai. Ndamubvunza mubvunzi iye ndiye atimanya kuti ndiuseni kung'anga ndikati ndakakusa chega. Zvakanzi ndinoenda nani? Iye atanga kukana. Ndisati ndoita chiyani kuenda kumberi. Iye atanga kudini? Iye ndobva ati ndiuseni ng'anga yacho. Ina handisiye mushonga. Izvozvo. Ndandiribe ndamike ndabukusa kuti iwo wakangena kung'anga. Wakabati wakaromba. Ndati vantu vakakusa ni kuti wakaromba. Unoti chii? Tomubvunzo wandayamba kubvunza. Ati ndoramba kuti ndakaromba kuti handina. Ndoramba. Iye ndobva ati ndiuseni kung'anga kwacho. Shuwa sasa tasvika pakwenda nini. Ndiyabata aiwa. Ndiuseni ndobata mubvunzani kuti iwe kotakazoenda kung'anga kwacho ndira kubva kuti hachati chii. Ndakati iwepo ndakakwenda kunyumba kwako ndakakwera nechirombo unoti chiyani? pamusoro tati vanhu vesaenda vakajekerwa vanhu vapano vaya kuona handiti dati mujekerwa sadati kupruvha chete kuti izvezvi zvakakosha maningi izvozvo. Uyu unge ari kutina handiribe kungena kung'anga, asi uyu ane mushonga wanogara ndiwo. Mushonga wanogara nawo kupizisa. Asi lero uyu muchamugura mawa, muchamugura kuti ndimupfiti. Tichambata kuti muroyi. Kana ndichete mankhwala unogara ndiwo. Kune mumwe wekusiriwa mankhwala. Iyepo mamweni ndiye kunogura ari chii? Oka. Uyu ndamuti wantu akakusa ni kuti iwe wakaromba. Unoti chinyi? Iye akadini? Kana. Kupisa. Ndandisati ndakusa. Saka ndakuti ndakamubvunza ine. Ndakati kwa iwepo takazoenda tose tokumurusirana apa. Kunyaira kuti zvimenezvo zvakwerera zvachoka kung'anga. Wakati tunoenda. Ndakakubvunza ine kuti uchaita tina usvode here. Saka patata ndakuenda manje ndopepa vachivo imune wamunawo iwe ukaune kwawakabvaka. Kana ndichinyaira kuti anogara nemushonga chimbarambe ngimushonga chimbarambe kana zvitoma akakara muberere wako idoti ndimushonga. Mutungamiriri. Muri mutungamiriri mingi muri kuti wawawawa already chaipa chi totorana izvaitwa zvatina kugutsikana izvi. Todii panyaya yemari yedu. Ko kana imi muchifurira dika tinobata matemo.
bata demo kuda kuti mimudzirise urongwa kuti tiri mamuti bata demo ezvi murikuona tichimbo iyoyo nyaya yemari yedu yatabhadhara nezvaitwa tinoigarira pasi torangana navo toitei kwete kuti wowowo tinoburisa nzeve kuti chii ende makatasati pamakombrena emukoma muri munhu mukuru watiri muchitati aya mari yedu ngaidzoke tachiwa mari nazochimbakombra kuti apa mari yangu ndikutoida ndiropa patemana nematema varida kutema yani ndauya ari batawo yapa hatimafanisa sina nebasa rese saka demo racho riri kuda yani demo rako iwewe riri kudani demo rako iwewe zivai zvamunotaura varume tagara tatisitotaura mashoko mune zvakanaka kwete ezvi pandiri pana pasimba randinaro rakatowandawo saka ngatisaisei masimba asiriwo imboisa runyararo ei vana amai kana musingakwanise kunyarara atiri kukwanisa kuteerera zvatiri kutaura tikukumbirai ya tipinde isa tigare pasi aiwa vari totidawo futi naiwo iyo vari kutida imo tipinde hamuna matare ari kuitiwa anoti matare yavharwa kare matare yavharwa panopanombofambira zvinhu zvadai tipindei titaure nyaya dzedu tiri pamba tipindei Ndicho chirongwa chatakupai muzuva ranhasi. Ndofunga maona maperero aita nyaya mhuri yajamuka kuti sekuru kana chiri chokwadika chekuti vanhu vanoroya tinoda way forward, tipe evidence yekuti zvichokwadi ningi unoroya wakatora zvinhu kwakati. Naizvozvo chirongwa chedu ndo pachiri kugumira. Tiri kuunza vamwe sekuru zvakare nekuti ava havana kuaprovwa neruzhinji kuti vaita basa sezvavanga vakatarisirwa. Rangu zeta ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ngatisanganei mangwana nevamwe sekuru tinzwawo kuti vanenge vachabatawo sei matare emhuri iyoyi. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
Mama.